kuda nyaya promise ndekuti ndiye kudanana nemukadzi wangu ndinoda kuipa nemombe 7 yani mboyo dzako mukadzi wako ari kupi mukadzi wangu arudi hanzi tazodanana ndarambana newe ayo ndinamukukana nabude yakaitira pana chitungwarara akatanga kudana nemukadzi wangu zvinova zvinhu zvindaisambobata panguaisa asi ndanda kuona uma movement ndaita mukadzi wangu chigara naye zvazokonzera kuti ndizoramba nemukadzi vazvosvika panyaya yatongana natezvara iya so ndatigarei ndakazobata mameseji foni nemukadzi wangu ndabata mameseji foni nemukadzi wangu aindinyepera kuti tikuenda kuweekend kunorara pana mama achinorara kumba kwapanasha inini ndisipo ndiri kubasa ndakazoona futi mameseji acho aiuya futi pamba pangu achirara pamba pangu napanachi tinogara musemu area svipadhuze nepabhuzi iwe wanga watovaroora here mwana mukadzi handisati saka kana wanga wasati waroora iwe wagoti anga mukadzi wako pa chinonzi mukadzi wako chii nekuti izvozvi ndiwo wakuda kurodzaka nekuti iwewe wanga wasina kuroora ende tezvara wako watounza naye kuti uroore shaka anga ari mukadzi wako papi iwe wanga wasati waroora ende tezvara wako haana kukupa roora watobvisa madamages ekuti wakadhemeja mwana wevanhu hauna kubvisa roora shaka anga ari mukadzi wako papi ndiri papi roora kuna natezvara ndaisaramba kubvisa but kana usina kubvisa roora unogoti mukadzi wako sei ndo zvatiri kutaura kuti unogoti mukadzi wako sei anenzani mukadzi we anonzi gamuchirai matsungu gamuchirai matsungu ndini ndaigara naye changa kugara nekupika mapoto hakusi urwa mukadzi wemapoto ukamona achirohwa poto otaura kuti mukadzi wako here nekuti kugara nemwana wevanhu hazvireve kuti uri kuti kubika mapoto hazvireve kuti uri mukadzi wako muri kubika mapoto iwe wozomona ari kurohwa poto iyoyo iwoti mukadzi wako kunzi mukadzi hunge wabvisa rutsambo wabvisa danga wabvisa majazi amai wabhadhara nekuti apa wakuti mwana wevanhu asiri mukadzi wako apa wabvisira madhemeji nhasi uno wabvisira madhemeji waakuwe wachiti mukadzi wangu iwe wabvisa wataura kuti mukadzi ataura kuti ine handikudi ende iwe uri kubvisa chii ukatiwo futi handimudi mwese hamudanani makangoitisana chii pamiri hauna kuroora ipakuitanga musure ndikupanza asi inini mukadzi wangu mukadzi wako papi kuti unzi kuti munhu mukadzi wako papi nditaurire ndosaka andoatezvara kuti wachitonitiwo ndiri mukwashe iri ukaenda mudzimai wangu andiinaye kwanatezvaro ndakabvisa chii rutsambo ndakabvisa danga ndakabvisa mombe dzababa dzamai ndakabvisa chii kare dai wakambobvisa kana masungiro kana mbichana yerutsambo nekuti tinoziva kuti roro haridii hariperi musi umwe chete rinonzi munoridii zvese hauna kana kuti makandidzwanani saka anga asi mukadzi wako yanga iri girlfriend nekuti wanga usati wadii waroora andi nekuti iye aiona kuti apa tiri kutamba hapana chiripo apa kunzi mukadzi wangu hazvisi kuti chii mangosvirana chete kana kuti muri kugara mese chete muri kubika mapoto hasi mukadzi wako hunge wabvisa danga wobvisa rutsambo wobvisa majazi amai nababa wofuga wobvisa magurosari makandidzwanani matekenya ndebvu handiti izvozvo maprocesi iyayo ndiye anoita kuti uite right kuti uyu mukadzi wani
wangu, iye achito right kuti uyu murume wani wangu. Kana muchibika mapoto hapana kuti ichi mukadzi nemurume pamwe chete, hapana izvo. Andiropadzwisisa. Uyo anga asiri mukadzi wako nekuti watezvara wako watouya wachibvisisa iwewe madamages. Saka iwe unokwanisa kubvisisa futi here madamages kune mwana asiri wako. Anditi anga asiri mukadzi wako. Next time kana waone girlfriend, enda undoiroora kuti ite mukadzi wako. Iye mukadzi wako unayo chipiri. Enda unodii undomuroora kuti aite mukadzi wako. Usatambe futi anorohwa poto uripo. Urudzo. Enda undobvisira. So that aziye kuti no murume akandibvisira. Kana aroramba achindibvisira. So that murume uyu ndinochengetawo poto yake isakorohwe nemunhu wese wese. Nekuti unenge wamudii wamubvisira. Okay. Ngatisiri kuitei.